Philip Chiwenga speaks azvipere mushe. Panapa tiri kuona kuti maallies aVP Constantino Chiwenga, kuti VP Constantino Chiwenga navo vakudzoka manje. Vanotaura mashoko awa, vatoona kuti the regime iri kuconsolidate all the angles. Vanyasi kumika sure kuti generally havambokwanisi kumbofema kana kumboti bufu zvavo. Saka pana mashoko obuda achinogwa pana pane masympathizers agenerally panguva inoyi. Ndipo kapai panoti ibva subscriber wolike turn on the bell icon. Timina pendi amchazvirega anoposta this picture vari kutanga kwegore rinori VP vari kuGiros Eka zvamuri kuona muvidhio kudanyura achiti Chiwenga is coming. Vanoita this post and then pazasi voenda zvekare kudanyura achiti CGD and Chiwenga is the beginning of new thing to happen for Zimbabwe come 2028. Let's support him. CGD and Chiwenga is passionate towards turning this country around. He is what it takes. He is intelligent, smart, committed, passionate, experienced, and well connected with the masses of Zimbabwe. Ndo mashoko ari panapa achitaurwa vanokomana vanosapota general vachiti general vakudzoka manje come 2028 vari kuti awa general vanacho chimuti vake vachikola up for everyone kuti uyai aiwa muunite uyai musapoti general vachivadescribe semunhu aiwa ari intelligent, smart, committed and passionate, experienced. Mashoko ari kubuda panguva ino yatiri kuona masympathizers agenerali vari kuuya panguva ino yatiri kuona kuti at this point in time zvigananda aiwa zviri kuonekwa kunzi zviri kunyazi kuluta to their fullest. Aiwa kuti pavari kukwanisa napo vari kutora the opportunity and havasi kana kutombomira. Mashoko ari kubuda panguva ino yari kuonekwa kunzi corruption ndio iri kuonekwa kunzi general ndio yakabudana navo nezvigananda izvi. Panguva ino yari kunzi VP Constantino Chiwenga ari kuuya achikola for change achiti zvigananda ngazvirove pasi. At the same time the regime wo zvekare iri kusuppressa vese vari kuexposa corruption yayo. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu mutidze mafunguro enyu. Fana subscribe or like, turn on the bell icon.